Hi guys, nhasi ndatiregedze nditore nguva ndiuye ndichiti aiwa ndinotenda nesupport yamunondipa satete pano pachirongwa panguva yekuverengwa kwemabhuku. Zuva nezuva ndine kutenda mukati memwoyo wangu, asi svondo rino reweek yeThanksgiving ndati you know what, let me just say a word kuti vateerere vazvizive kuti they are appreciated. Saka ndinokutendai vanocomment mucomment section. That's the only direct interaction yandinayo nemi vateereri. You put a smile on my face, so I want to wish you well. Ndinonamatira kuti muropafadzwe mudzimba dzenyu, mumabasa enyu, kunyangwe muzvikoro, marelationships enyu. I wish everyone well. Kuti Mwari vatichengetedze gore zvara kunopera kudai, tichengetedzwe kubva kune tsaona mukati menzira. I just speak blessings. I appreciate you guys. Thank you so much for your support.